Nyathi family yadecida kuvhizitira Boss Vecco ava ri muchizarira mushure mekubvuma kuziva kapu yavanga vabira mari. More boys anga atombotukirwa nyaya iyi, asi zvazobuda pachena kuti Boss Vecco vanoshandidzana pamwe chete naGeneral Chiyangwa, General Shellers vachibira vanhu mari. So guys, ndo nyaya iri kuitika mumastreets umu. General vabvuma kuti vakaisirwa mari nemunhu akatumwa naSismeli. Guys, vanofanira kutopiwa presidential guard chaiyo because iCID mutora shanga vari voga. Welcome back to your channel. Please don't forget to watch this video to the end. So nyaya yatanga pabva Nyathi family yati iyo yadecida kuenda kunoona Boss Vecco, vati takwira tichida kuti tinovaona behind the camera. But vanhu varamba, saka tichakuratidzai zvese zvamuri kuda kuziva. So vanhu vari kuti kwemi Nyathi family munogoti moda kundovaona behind the scenes seizve, nekuti pamaisimboenda navo tanga tichingoriko kukamera 1 iko zvino nekuti vamujere imi hamuchade kutiratidza. Iye Vecco ari kuda here kuti muratidze kwaari nezvaari. There's life behind camera. Muchafadza vanhu vari kure nemi nekuposta every detail muchikanganisa relationship yenyu. Ndemama netizens ari kuti dei musinga tiratidzi yenyu nekuti hazvizofambi zvakanaka since maamune a beautiful relationship naBoss Vecco ava. But Nyathi family inofanira kutiratidza guys kuti tizive kuti chii chiri kuitika naBoss Vecco. The moment he went into jail akaramba achisenda mamessages achiti inema handimo mujere, inema this and that, zvakaita kuti tisagone kuposta nyaya inoi eli. Sorry henyu kudzosirai kumasure kune vakatoona nyaya iyi, but tachida kuti titange tava nenyaya izere tisati tangouya pano kuzokudzai nyaya dzisina proof. So pane proof iripo yekuti bosi vatorimo behind bars. Pane masocialites mamwe aenda kunovaona vakatumira mapictures munhu ari kuseri mujere chaimo kuseri kwemaneti uko. Futi vari kuti ivo Kempton Park kwavakabatwa havasi kunyatsopuwa chikafu chakakwana, saka vanga vatokumbira masocialites avanoshandidzana navo kuti ndokumbirawo mundivigirewo chero chingwa ndiwane kubatsirika kuno kuseri. So Nyathi family yaencourage zvakare kuti kana vachienda ikoko vagone kuvasengerawo something to eat. So a brief background kune vasiri kuziva kuti nyaya Boss Vecco iri kushanda sei. So nyaya iyi Boss Vecco vari kunzi vakaba mari kubva munana June to present. Vanga vakacreata about 5 groups. Pane 3 ekuenda kuIreland, pane 2 ekuenda kuPoland. Then pane vekuCanada vari kujutwa kuma11 kuma-inbox. Kozoitawo vanoenda kunana Slovenia nedzimwe country, vana Fiji, nyika dzisina mukurumbira. So pane dzekuenda kuIreland, mugrupu macho Boss Vecco ndo admin, hamubvumidzwe kupindura ingori one-way street. So zvavanoita ndezvekuti vanosenda mamessages nema-adverts aripo. Ivo Boss Vecco havana kuisa picture yavo, asi vakaisa imwe picture yavanoti ndo Boss Vecco. So vadaro vanokutumirai mapicture vari kuIreland, vari kuSlovenia, vari kuPoland, vaine umwe munhu vachikudza kuti tafambira nyaya dzake, tasvika naye panzvimbo tadai. So pane 10 stages that you need to follow. You pay this amount, then totanga visa process, you pay this amount, tokupa work permit, you pay this amount, to gadzirisa ma-assessment ako chino until stage 10. All these 10 stages are paid for. So kana vadaro vanhu voshowa interest munovavinga kuinbox. Ikoko kuinbox it becomes very easy to be manipulated one by one. So pane vakawanda vazouya kushow kwaSismeli ikoko vakataura kuti isusu takatobirwa mari naBoss Vecco handitika. So kana vaenda kuya vanobva vangotanga kubhadhara mari $300, $450, 17,000 rand, zvichienda zvakadaro. So vanhu vese ava vauya neproof of payment ndokudziti bvu kuna Sismeli. Boss Vecco vanga vatombodaniwawo vakanzi boss muri kuti chiine nyaya iyi, vakamboradza kuti pane vanhu vavasiri kunyatsoziva. Vakakumbirwa naSismeli zvakare kuti tokumbirisawo kana uchivaziva vanhu ava tigone kuti paite mediation zviitike behind the scenes, usapinde muchizarira. Asi mukomana
angamboti havazivi. Pazotanga kubuda maproof of payment nezita rake nenhamba dzake, ndopabva azoona kuti nyaya iyi yatonyanyisa kukwira manera. So sisimeli vane musikana vakatsvaka muSouth Africa kuti avatambire mid, ndobva audza Boss Vecco kuti ndiri kuda kuenda kwakati, ndobva vatoti ngatitange process, but process iyi handigone kuti ndiitange kana uchishandisa mapepa ekuZimbabwe, asi kana uchishanda uchiri kuSouth Africa unonida work permit inoita kuti kugona kukuaplyira kuenda kumiri. So ndobva vabva varifeya munhu uyu kuna the general Shellers, ndobva Shellers vadaniwa panyaya iyi. Shellers ndobva vabhadharwa 250 mascreenshots acho abva angoisiwa kuti General Shellers is part of the syndicate. So Shellers vapuwa Maria vakabva vapa musikana appointment ya 10 at 10 o'clock yachaya. Musikana haana kuzombogona kuti awane appointment yake kuti ataure naGeneral Shellers vamupe mapepa econsultation sekuwirirana kwavakaita kusvika zuva ravira kusvika yatova next day. So sisimeli just confirmed kuti Shellers uyu ari kuita zvinhu zveumbavha pamwe chete ari syndicate achishandidzana naBoss Vecco. So Shellers paadaniwa pashow abvunzwa kuti kwewe Shellers uri kushanda naBoss Vecco, ambotanga achiti haavazivi sisimeli mune dzungu chino, but paazoona kuti pane vanhu vakawanda zvikuru vari kuziva nyaya dzake, ndopabva auya akati ndoshanda kukoti, handina nguva yekuswera ndichizotaura nemunhu kuma10 maybe ndanditori kukoti because mukomana anoshanda kutranslator kukoti yekuSouth Africa. Ndopaatoona kuti unoshamiswa kuti guys munhu atori nedegree relaw LLB anoclaima kuti anayo pamapeji pake, but anokanganwa kuziva kuti zvinhu zvakadai zvinogona kumukanganisira career yake, zvinogona kumuwisira pasi. So pane vanhu vakawanda vanga vachiataka Mukoma More Boys. Mukoma More Boys, how did he come into the story? He tried by all means kuti vamediate on behalf of Lupazho uyu kuti pasave nekupinda kwaanoita mujere, asi More Boys akanzi ari kuda kuclaima Nyathifamily kuipersonalizer. Vanhu vakawanda vakauya vakamuataka, More Boys hausi muna right, unongoda mbiri chino, asi Mukoma More Boys vakamaintaina integrity yavo, zvanobva zvaita kuti Lupa uyu apedzisira apinda muchizarira, nekuti munhu anga achagona kumumiririra ndivo vamunetsi ava. Pabvunziwa ikoko kukoti kumaholding cells kuti do you have any lawyer? Vecco abvati haana lawyer, but nguva yese mukomana anga achimhanya achiratidza kuti ane malawyer, uye company yake is a legit company inoshandidzana zvakare namalawyer. So mukomana zvabva zvangoratidza kuti he is a fraud, haana malawyer anotaura nezvawo. Alright, tombodzokera zvakare kumashure. Sisimeli vakazoseta up a trap kuti musikana uyu adzokere kuna Boss Vecco. Anotaura kuti munhu wenyu uyu anova Shellers chiwenga uyu handina kuzogona kuwana appointment naye, ngatifanei tafamba neprocess, then iye kana achinge azoresponda tozocontinue. So what they did is vakagona kunopinda pablind paya panogara mukomana, but panoda kuti papindwe nemapasswords. Sisimeli ndokufonera kapu iya yekubirwa 25,000 ndokubva yadini yamanyawo kusvika pablind paya pakazoburitswa mamacodes. Kapu iya ndobva yanopinda nemapurisa, mukomana dzichibva dzatongomuchenera same time iyoyo. Ndopakazoona kuti anga atamba nageneral vari pamusoro mutora shanga Meli. Guys, haudhili naMeli uchiita zvinhu zvekutamba, unobatwa kuseniseni. So paakabvunzwa kuti do you know this couple, akabva ati ndinovaziva, ndandichikumbira kuti out of court settlement ini bank account rangu ndine 15,000 yandinogona kukusvitsai, then imwe yacho tozotaurirana kuti tinopanana kupi rini. Kapu iya yakabva yangoti hapana kana problem, asi isusu teta kudawo compensation nekuti akakupa mari iyi ichine value iko zvino yadzikira. So pane vanhu vakawanda vauya vakaradza kuti bosi vane 5 numbers ekuNamibia, ekuBotswana, ekuZimbabwe, ekuSouth Africa, ekuIreland dzavanofonesa vachijuta nadzo vanhu. Mukomana ari kumbonzi
initially aimbonzi Simba achigara kuPE according to marecords aripo, but aisagara kuPE aishandisa identity yemunhu anogara kuPE. Now when you look closely at the issue, anogara kuPE zvakare ndi general shellers, handitika ndopaunoona kutoti vanoziva mapassport akawanda nema-numbers evanhu vakasiyana-siyana, because they are actually in the business yekujuta vanhu, so they have access to a lot of IDs dzavanotumirwa navanhu. So this is a very big syndicate iri kusanganisira nana Mabridjo, because Mabridjo has been the brand ambassador of this company vachiadvertisa vachienda vakaenda. So Mabridjo ambozamawo kuti aiwa guys, mufesi wangu adaro, vakati aiwa Mabridjo, iwewe kana uchida kungotengerwa doro nekunopinda mublind kuti muswere muri muswimming pool muchiita zvemanjuzu nemukomana, chirega kuti haasati ambobira vanhu, nekuti evidence yese yaungafungira yekuti akabira vanhu iripo pano. So ndo pari kuzopinda Nyathi family ikati isusu tanzwa nyaya dziri kuitika zvakawanda zviri kuitika kubackground uku, regai tiende tinoona Vecco titaure naye. Vanhu ndopa vati hazvitomboiti kuti muinde musina kuburitsa pavidhiyo. Pamaenda kuZimbabwe 1 we were part of the journey, pamaenda kumusha we were part of the journey. Saka iko zvino hatimboregedzi, tinoda kuziva zvese zviri kuitika uye kuti achataura nemi achiti chini. Nyathi family yakamboissue a statement kuti isusu we stand with Boss Vecco mushure mekunge paitika nyakanyaka yakawanda, but iko zvino tichada kuzwisisa kuti pamunondotaura, what are the questions that you are going to ask him? Are you still going to stand with Boss Vecco? Hey, please forgive me, but there's a lot of noise that is happening. Vanhu vatomuka vakutoyanika washeni, ndo zvinonetsa kaSunday guys. But anyway, back to nyaya yedu. So mukomana zvechokwadi, it has been confirmed ari muchizarira zvachose, and hatisi kuziva kuti the couple that he was working with akati vachapanana out of court settlement zvichazobvuma here, uye kuti achabuda rini tichange tichingokupa ipo pano. Mukomana akatomboendera tete maSizeva TV achida kuti avadhirire boho. So musakamwa kuti mukomana ari kuadvertisa zvakare imwe company inoita kuti vadhirire mabohos and all. So tete maSizeva vachangopedza kuita live yavo vakawana mastars akawanda. Mukomana akabva atoona kuti hei chance, ndobva vavinga kuinbox kuti vaarrange nyaya dze kudhirila boho. But anyway, vakasevhwa nekuti Doreen Masomera anga atotaura nyaya yekuti mukomana apinda mujere pari kudiwa 20,000 kuti abude on bail. Ivo munhu anozviti Boss Vecco atoshaya chero mari yekuti abude on bail. Guys, ndi boss rudzi vakadaro. But anyway, kuNyathi family tiri kungoti kana manager venyu vabvuma kuti muende kunoita yelo guys, muriko kujere koko zvakangonaka, nekuti upenyu hunochinja in the blink of an eye. Mazuva aperayo Vecco ndiye aimhanya nemi achikuitirai kuti mapepa enyu aite zvachinjawo. Ndimi makumhanya nechikafu kuti mumwe wenyu asafa nenzara. In life, never celebrate someone's downfall, because tables can turn anytime. So Nyathi family iri kutendwa kuti yaita zvakanaka nekuti vaende kunoonawo Boss Vecco. Chakanaka ndechekuti ivo vekwaNyathi havana kujutiwa, but boss vanga vatoona mukana wekuti vajute vanhu vachishandisa Nyathi family. So Nyathi yaizoita ambassador of something that is rotten to the core. Kana vadaro, then zvaizobuda sei guys? Imagine kuti vanhu vekwaNyathi taizoti ndo vakati joinisa company yeVecco, chino handiti maona. So Mwari vaita havo nenzira yavo kuti Nyathi family isadhirigwe munyakanyaka yakadai. So thank you Nyathi family, Mwari vakuitirei zvakanaka nemoyo wenyu wakanaka kudaro. Akagonera vakawanda murume uyu kusanganisira nesuwo ipo pano, asi nenhau dzemapepa idzi zvinogona kuzotiremerawo kuti tisvike padhuze nemapurisa, nekuti tingazogumisira tese tapinda munyatwa
asi pamunamato tinavo Boss Vecco zvo Mwari ndewe munhu wese, hapana chisingapfuuri. So ndo vamwewo vakimbomwiswawo doro naBoss Vecco vari kuti vari kumira naBoss Vecco, asi kungoti mapepa avo havabvumiri. Anogorega kuvabvumira seizve ivo vaishanda ne-a whole migration company imikani. Okay guys, so hello guys, muri sei? Magonisa kunovaona. Mwari vakuitirei zvakanaka. Kukanganisa kunowanikwa. Kunyange hazvo zvakadaro, ini ndinongoti pasi nembavha, pasi nekubira vamwe hazvina kunaka. Iye Vecco akabvuma mhosva yake 1, vakaenda naye kupolisi vakataura kwasismail, asi vanhu muri kutuka vakabirwa, asi chinhai. I hope now adzidza and akabuda haachaite futi behavior iyoyo. Tinomuda Vecco but hatinga support umbavha, hazvina kunaka. Well done guys, but next time don't say final details sekuti toda kumutengera chikafu because ari kuchema nenzara. You could have said tichaona zvatingavaitirewo zvatinokwanisa. So ndevamwe vava vari kuda kuedza kuvadzidzisa kuti kunotaugwa sei, inonzi public relations here kana kuti inonzi human resources, kutozvisivira kupi, asi vari kungoedza kuvadzidzisa kuti musataure the fine details. But isusu guys, we love the Nyathis for being explicit, especially in their very fine details. Pane auya akati I'm one of his victims and I lost money, a lot of money naye. Asi imi magona nezvamaita, Mwari anokuropafadzai. Next time musangotende vanhu vese vese kukubetserai, munopinzwa munyatwa. Verify zvakawanda musati mabetserwa. Iyewo I pray akwanise kutidzosa mari dzedu, takarwadziwa naye. Uye we sacrifice those amounts at the expense of our families. Mhuri dzichifa nenzara kuti tiendewo kuma green pastures. Wow guys, izvi zvinotendwa nekuti munhu wabirwa mari yako, you still find something positive to say. Tinovatenda sister vataura nyaya yakadaro. Endai nekuti your name is written all over. Dai pamwe vasina kukubatsirai vasina situation iyi, imimi ndimi makaita kuti vadzoke palimelight, vazikamwe. Saka yes, you are doing well zvagara nekutonomira naBoss Vecco magona. Asi kana masvikako musazofamba muchitaura zvaanokuudzai ikoko for the sake of peace. It's true, ngavadzidze kutaura chirungu, chakakosha. Mugogonawo kuverenga fine print. You don't just accept nekuitiswa. Izvezvizvi ndosaka paitodiwa manager, nekuti izvezvizvi Boss Vecco vachawisira brand renyu pasi. Vecco, we love you brother. No one is a saint in this world. I'm sure you knew where you were going to trend, so any skeletons would be exposed. But hazvina kukumisa kuita basa rakanaka. Dzimwe mhepo dzakasimudzwa koza hauna kuda kufamba nevana ava vasingaonekere. You did your best kuti vafambe vakabwinya, so zvakarwadza vamwe, asi isu we are behind you as well. And zvinopfuura izvi, you will still trend nenyaya iyi. Any publicity, even bad publicity, is publicity. Anyway guys, kune Nyathifamily tinoti well done, magona nerudo rwamaita. Asi kuna Boss Vecco tiri kuti kungobvuma mhosva ndokuirerutsa. Mukangoti aiwa ndakakanganisa, moreurura pamakakanganisa. Zvinhu zvese zvinobva zvangoita very easy. Nyaya iri pakuramba kuti handina kuita chakati nechakati. Bhadhara vanhu mari dzavo. Handiti uri Boss Vecco, une makambani, mune syndicate nanashelas, ndo patinoda kuona vanashelas vachimira newe apa vachikubatsira kuti ubhadhare zvikwereti. Nekuti ukasadaro zvinhu hazvimbokufambiri zvakanaka. Vanhu vangu vatoshamisika kuti Boss Vecco nezera renyu iri matova mbinga, munotogara mublind guys, mune artificial beach and all. Mari munenge maiwanepi? Asi zvazongobuda pachena kuti mukomana ari busy. And please, if possible, go and close those groups dzawakavhura dzekuti ubire vanhu mari. Just close them all, usiyane nemagame aya. MuSouth Africa munomu guys, munourawa kupfurwa chako nepfuti ukaswera wawira pasi. Ukaenda kuZimbabwe uri mutrailer yeGreat Hope iya, wakasenga maflowers nechest nekuda kuzviita mbinga. Boss nezera renyu, tsvagai basa, muite zvimwe zvinhu zvamungagona kuita. Kana kuti muite business renyu rive legit, musiyane nekubira vanhu, nekuti zvamuri kuita izvi zvinourayisa.
chakanaka ndechekuti the couple is agreed kuti vashandidzane nemi, but dambudziko riripo nderekuti pane vanhu vakawanda vari kuzouya neevidence iri kuzowedzera kukutsikirirai. And the other thing is maadmin ake aramba ungoposta haiwa guys hatimo mujere chichi zvobva zvaita kunge ndiye anga asimo mujere, but nguva yese yanga ichitaurwa kuti bosi vari mujere, aiwa bosi vanga vatori mujere. Thank you guys for watching. Tichange tichingokupai zizere as the story unfolds.